Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndirwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire, semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwenga, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, welcome to the program. Tinoda kutenda. Nhasi hurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti Mitemo Ine Gumi. Muchaona kuti patakakurukura muzvidzidzo zvapfuura zviviri, taitaura pamusoro pehondo yaAmagedhoni. Yes, Pastor. Zvikabuda pachena kuti ihondo iri pamirayiro. Vari kurwisana vari Kristu naSatani. Vari kurwira kuda kunamatwa. Asi Bhaibheri richienda pamberi rakaisa pachena kuti kunamata kuteerera. Ane mitemo yachengetwa ndiye anamatwa. Mitemo yazvidzwa, muridzi wayo azvidzwawo. Saka taona zvakakosha kuti muhurukuro inoyi titaure pamusoro pemitemo yaMwari, Mitemo Ine Gumi, nekuti ine chekuita nekususukidza muhondo yaAmagedhoni. Ndizvozvo zviri kutaurwa namufundisi, the 10 Commandments. Mufundisi vachativerengera kuna Zvakazarwa 14, moverenga kubva pavhesi ya9 kusvika pavhesi ya12. Zvakazarurwa 14, vhesi ndeya9 kuenda pavhesi ya12. 12. Ya12. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera, akati neinzwi guru, "Kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho, nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruvoko rwake, naiye uchanwawo waini yokutsamwa kwaMwari, yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pavatumwa vatsvene napamberi peGwayana. Vutsi hwokutambudzika kwavo hunokwira nokusingaperi-peri. Havane zororo masikati nousiku, ivo vanonamata chikara nomufananidzo wacho, nounogamuchira chiratidzo chezita racho. Ndipo panokutsungirira kwavatsvene, vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu." Saka sezviri kubuda muBhaibheri, vateereri, pari kunoratidza kuti kwekupedzisira kwenhoroondo yenyaya dzekunamata panyika pano, the last showdown, mufundisi, pari kunobuda Mwari achiita part yake yekuyambira nyika. Saka maona yambiro yacho yanongedzerwa nemutumwa ari kudeedzera nenzwi guru. Iye kuna Zvakazarurwa. Ehe, kuti dai vanhu vese vanzwa. Saka nyaya iri kunzi vanzwei, vateereri, pari kunzi weduwe kuri kuenda nyika uku panyaya dzekunamata, kuri kwekuti kwaita hako vanhu vanga vachiri kuwanikwa vari kurutivi rwechikara, even mufananidzo wacho, sezvatakadzidza zvichaitwa zvichibatsirwa naAmerica, kana chiratidzo, mark of the beast, inotenderera panyaya yekuchinjwa kwesabata remubhaibheri. Hanzi kuri kwekuti kuchine vanhu vakadaro, please. Inzwai zvichaitika mberi. Alright. Ndopabva pabuda kutambudzika nemoto nesuferi uchiparadza vakadaro. Saka Bhaibheri rabva rakurumidza kudzoka rikati, but ndo panoda vanochengeta mitemo yaMwari apa, vachitenda muna Jesu, vachitenda muna Jesu. Kureva kuti zviripo zvinotokurudzirwa mukunamata kwemazuva ekupedzisira, munhu anofanira kutenda muna Jesu saIshe naMuponesi wake. Atenda, anofanira kuchengeta futi mitemo yaMwari. Auchengeta mitemo yaMwari. Ukadaro uri kubva wabuda uri kuopposite side, hausisiri kuside revachatambudzwa, vachaparadzwa naMwari. Maybe Pastor, imbotsimbidzira kuti nyika ino iri kunoguma. Jesus is coming again. Jesu ari kuuya, vateereri. Ichocho ndo chokwadi. Kuuya kunoita Jesu, sekudzidza kwatakamboita kumashure, zvinhu hazvizorambi zvichienda mberi sezviri kuitika zuva nezuva. Aiwa. Saka taakumapeto, kuri kubva kwanzi chiri kunosiyanisa mapoka mairi, vateereri. Kune vari kunamata Mwari vachitenda muna Jesu, vachichengeta mitemo yake, nevamwe vari kubva vanzi vari kurutivi rwechikara, kuratidza kuti ikoko kune zvaiitwawo mitemo yaMwari. Saka kuti pachijeka, mufundisi, toda kumboona mitemo yaMwari. Saka chidzidzo chiri kuti mitemo ine gumi. Kuitira kuti kana munhu akuzoichengeta azive anenge Because achityora azive. Azive, ehe, because ukaona kuchinzi vachaponeswa vari kuchengeta mitemo, unofanira kuiziva, because ndo zvino zvino because pane mitemo inotungamira pasi rino mudzinyika, yekuti kana usingaizive, dzimwe nguva ukakaruka waenda kurutivi rusiri nemapurisa, vanokusunga even wonge usingazive. Vanenge vaiti ignorance has no defense. But kuchechi hatidaro, toda kuti munhu azive. Kana waakutyora, wotyora mavhu nezvavo. Ehe, handitika? Handei tinoverenga mitemo ine gumi, mufundisi. Pana Exodus chapter 20, kubva vhesi ya3 kusvika pavhesi 17. Munenge muchienda henyu mbichana mbichana kuti zvibatike kuvateereri vedu. Pana Exodus 20 vhesi ya3, verengai mutemo wekutanga tinzwe. Exodus 20 vhesi ya3: "Usava navamwe vamwari kunze kwangu." That's commandment number one, ndo mutemo wekutanga uyu: usave nevamwe vamwari kunze kwaJehovha wekudenga. Tinofanira kunamata Mwari chete. Tinofanira kunamata Mwari chete. Handei pamutemo wechipiri. Vhesi ya4: "Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamire izvozvo kana kuzvishumira, nekuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari ane godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu." Saka mutemo wekutanga wati tisave nevamwe vamwari. Wechipiri unotidzidzisa kanamatirwo kaMwari wechokwadi wacho. Mwari wechokwadi, pari kubva panzi asanamatwe tichishandisa zvifananidzo. Hanzi chero chezvinhu zviri kudenga. Chero chezvinhu zviri kudenga. Kune Kudenga ndokuna Mwari ka, ndokuna Jesu. Kureva kuti, vateereri, even kushandisa mufananidzo waJesu tichinamata Mwari wechokwadi wacho. Mutemo wekutanga, Pastor, watiudza kuti kuna Mwari one wechokwadi. Mutemo wechipiri unochitibatsira kuti kuna Mwari one wechokwadi wacho anonamatwa sei. Ndopari kunzi haanamatwe nezvifananidzo kana zvidhori, chingave chifananidzo chechinhu chiri kudenga, ana Jesu vatori kudenga, kana zviri panyika, kana pasi pemvura, kana vanhu. Kana vanhu. Mwari Mwari ari mutsvene. Even munhu haafugamirwe, ndo zviri kutaurwa apa. Hanzi naMwari, nyaya iyoyo ndinogona kuitsamwira dzinza rese, asi vanodavo kuteerera, Mwari anovaitira nyasha. Ndo commandment number 2. Mufundisi, verengai commandment number 3. Vhesi ya7: Yes. "Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nekuti Jehovha haangaregi kupa mhosva unoreva zita rake pasina." Mwari haadi kuti zita rake ritaurwe kana kuti tiritakure tisingarevese. Mazvibata ka, kuti imimi warwodzi munenge muchida kunzi muri munhu waMwari, muri muKristu, asi musiri kurarama chaizvo. Kutora zita racho zinyeke nyeke, kurizvidza, even kutoritaura pese pese sekunge zita rakajairika. Mwari Sekuti zvinoita vamwe kuti kutaura shuwa neyave naMwari. Ehe, mabva mapa example yakanaka, nepasina need yekuti azvitaurirei. Nezvimwe zvacho zvinongonzi nayave, unoshaya kuti yave apinda papi. Manje vechirungu havadaro kazvana yave zvamuri kutaura. Pakaitika tuma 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 occasion nechinzi Christ Jesus. Kuti kudii vake? Ada kuratidza kuti ndashamisika, Jesus Christ anozoona manje. Zvokuti unoshaya kuti ashaya here mamwe mazita Ekushandisa. Ekushandisa. Ndo mutemo wechitatu. Verengai mutemo wechi4, pastor, kubva pavhesi ya8. Mutemo wechi4, vhesi 8: Rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva 6 uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mweni wako uri mukati mamasuo ako, nokuti namazuva 6 Jehovha wakaita denga nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva resabata akariita dzvene. Mutemo uyo unobatsira panyaya dzeutano nekuziva nguva dzekunamata Mwari nechikonzero chatinomunamatira. Saka unoburitsa pachena kuti Mwari akasika, saka kusika kwaMwari ndo kunopa kodzero yekuti anamatwe. Ndobva wabva watsanangura uchibatsira vanhu vari panyika kuti patinee tichirarama, kuti tiwane zvinotiraramisa kushanda, asi tozorora nezuva rechinomwe rinova nguva yakatsaurwa kuti tinamate Mwari. Ndo mutemo wechina uyu. Handei mutemo wechishanu. Vhesi ya12: Kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Ndofunga wakajeka uyu. Vabereki vanoda kukudzwa, Kuremekedzwa. Tirarame mazuva akawanda. That's right. Mutemo wechi6, pastor. Usauraya. Mwari haatarisire kutora upenyu, kuuraya. Wechi7. Usaita upombwe. Committing adultery, upombwe, Mwari haude. Commandment number 8. Usaba. Mwari haadi kuti tive vanhu vanoba. Commandment number 9, mufundisi. Usapupurirawo kwako nhema. Kunyepa uku, Mwari haadi. Number 10. Vhesi 17: Usachiva imba yowokwako. Usachiva mukadzi wowokwako, kana muranda wake kana murandakadzi wake, kana nzombe yake kana mbongoro yake, kana chimwe chowokwako. Ndo mitemo ine gumi, vateereri. Mwari, tisave nevamwe waMwari, tisafugamire zvifananidzo, tisareve zita raJehovha pasina, tirangarire zuva dzvene raMwari resabata, tikudze vabereki vedu, tisauraye, tisaite upombwe, tisabe, tisanyepe kana kuchiva. Yakabva yakwana yakadaro. Yakwana iri 10. Hatinzwei kuti zvii zvakaitika Mwari paakapa mitemo ine gumi. Ngatiisusukidzei nyaya yemufundisi. Handei pana Deuteronomy 5 vhesi ya22. Deuteronomio 5 vhesi ya22. Jehovha akataura mashoko aya ose pagomo kuvungano yenyu yose, ari mukati memoto negore nokusviba kukuru nenzwi guru. Haana kuwedzera mamwe, akanyora pamahwendefa maviri amabwe akandipa ivo. Mitemo ine gumi haina kuuya kuri kufunga kwevanhu vakaita meeting kuti, "Ii, ngatigadzirei zvinhu tigarisane." Vateereri, yakataurwa naMwari adzika pagomo reSinai. Gomo rese raipfungaira richibvira moto. Mwari akataura mitemo iyi ari mukati memoto. Haana kuzowedzera, angori 10 akadaro. Hanzi paakataura izvi akabva anyora pamahwendefa mairi emabwe, ndobva atambidza Mozisi. Ngatichionei kuti chii chakaitika, pastor, nemahwendefa mairi aya pana Exodus 32 vhesi 15 na16 nevhesi 19. Exodus 32. Vhesi 15 na16 nevhesi 19. Vhesi 15: Zvino Mozisi akatendeuka akaburuka pagomo ana mahwendefa maviri echipupuriro muruoko rwake. Vhesi 16. Mahwendefa akanga akanyorwa nhivi dzawo dzose, akanga akanyorwa seri neseri. Mahwendefa iwayo rakanga riri basa raMwari, norunyoro rwakanga ruri runyoro rwaMwari rwakanga rwakatemwa pamahwendefa. Vhesi 19. Vhesi 19. Zvino wakati aswedera kumisasa, akaona mhuru nokutamba. Ipapo shungu dzaMozisi dzikamuka, akakanda mahwendefa aiva mumaoko ake pasi, akaaputsa mujinga megomo. Mozisi apiwa mitemo iya ine gumi, vateereri, vanhu vaIsraeri vakabva vakurumidza kutyora mutemo wechipiri wekuti usazviitire mufananidzo. Saka neshungu abhoyi kana Mozisi akabva aregerera matombo aya pasi, ndobva atsemuka. Mwari akabva aignore here kuti mitemo ine gumi yapera? Akabva amutuma. Akati ndoda kuti uveze futi mamwe matombo, ukwire mugomo, ndinyore futi. Verengai pana Deuteronomy chapter 10 vhesi ya3 na4. Deuteronomy chapter 10 vhesi 3 na4. Vhesi ya3. Naizvozvo ndikaita areka yamatanda omuakashia, ndikaveza mahwendefa maviri amabwe akanga akaita sookutanga, ndikakwira mugomo ndakabata mahwendefa maviri muruoko rwangu. Akanyora pamahwendefa zvakafanana norunyoro rwokutanga, aya mashoko ane gumi amakaudzwa naJehovha pagomo ari pakati pomoto nezuva reungano. Jehovha akandipa iwo. Saka Mozisi akazokwira mugomo aine matombo, Mwari ndobva vatara futi pamatombo vachinyora. Kudzokorora zviya zvakambonyorwa pekutanga. Iwo mashoko ane gumi ndo ari kunzi the 10 commandments. Ndobva adzoserwa futi. Ndiyo mitemo iyi. Saka mufundisi, muri kujekerwa here kuti haizi mitemo yaMozisi? Aiwa. Zvajeka here Aiwa, pandima dzataverenga? Kana kwayabva ndikuna Mwari. Asi atumwa nayo ndiMozisi. Ehe, anyora ndiani? Anyora ndimwari. Anyora ndimwari. Mwari Even akataura, akanyora. Akanyora. Saka ndo zvairi. Ndoda kuti muchimhanya kuna Mapisarema, mufundisi. Ndoda kuti muende kuna Mapisarema, iyo sungano, mashoko ane gumaya, kuti tafamba mberi uko nguva yana David, vari kuti pane here zvakazombokanganisika pamashoko aya, mitemo ine gumi? Mapisarema 89 vhesi ya34. Mapisarema 89 vhesi ya34. Yes. Sungano yangu handingaizvidzi, kana kushandura chinhu chakabuda pamuromo wangu. Mitemo ine gumi, mufundisi, yakataurwa naMwari, ndoyanzi sungano pataverenga kuna Deuteronomy 10. Ndo pari kutaurwa manje pachinzi naMwari, sungano yangu iyoya, izvo zvakabuda mumuromo mangu zviya, handingazvi handingazvishandure. Saka ndati tikasike tamhanya kusvika kuna Mapisarema kuti iite unge summary yekuti tione kuti mitemo iyi yazoko ingangodaro here paine chakachinja. Saka Mwari ari kuramba achitsimbidza kuti aiwa, kana chiri chinhu chinobuda mumuromo mangu, handichichinji. Handichichinjeba. Sungano iya yakabuda mumuromo mangu icharamba yakadaro. Ndaona muda kutaura, but imboverengai Mapisarema 19 vhesi ya7 na8, mozotaura yenyu. Mapisarema 19 vhesi 7 na8. Vhesi ya7. Na Murayiro waJehovha wakakwana, unoponesa mweya. Chipupuriro chaJehovha ndechazvokwadi, chinopa usina mano njere. Zvinorayirwa naJehovha zvakarurama, zvinofadza mwoyo. Murau waJehovha wakaisvonaka, unovhenekera meso. Saka inini zvandinoita kana ndida kuona kuti vateereri vabata, handigoni kuvabvunza vari kure neni. Ndinobvunza imimi, saka munofanira kupa answer iri correct, ndokuti ndizvo ndiri kufamba nevateereri. Manzwei so far, pastor? Zvatanzwa muchikamu chino ichi ndezvekuti sezvo hondo iri pakati paKristu naSatani inotenderera pamirayiro, achengeta murayiro anamata muridzi wemurayiro iwoyo. Ndosaka pabuda pfungwa yekuti tidzidze nemirayiro yaMwari, inodaidzwa pane dzimwe nzvimbo kuti mirayiro ine gumi. Saka taiverenga yese kubva pane wokutanga, kuti kunongoona Mwari mumwe chete. Mwari iye ane manamatirwo aanoita, ane zuva rake raanonamatwa, kufanira vanhu kubva kune mabasa avo ese, asi zvakarewo anokoshesawo kugarisana kwatinoita nevamwe vanhu, kukudza kwatinoita vabereki, kusabira vamwe, kusavanyepera, kusachiva zvevamwe. Ndo zviri mumirayiro. Mirayiro iyo iyi, kuuya kwayakaita kuti tizove nayo nhasi, Mwari akatotaura kuvaIsraeri vachinzwa vese nenzeve dzavo, ndobva ainyora pamatombo. Seti yekutanga yematombo Mozisi akaidonhedza agumbuka, ikapwanyika. Mwari akamuti gadzira imwe futi. Akakwira naye kugomo, Mwari akadzokorora kunyora mashoko iwayo emitemo ine gumi. Mwari obva ataura kuna Mapisarema kuti handizochinji mitemo iyi, chero zvaita sei. Thank you, pastor. Vateereri, ndovimba kuti tiri kufamba tese. Gatimbonzwa kambo, tuye toenderera mberi. Nerimwe zuva tichabva munyika, isu takananga kudenga, kudenga tanunurwa naJesu Muponesi, tichakururuka tiende. Gadzirirai vatsvene, denga ratenzi, gadzirirai. Vese vachaenda kudenga raTenzi, asi avo vese vasingatendi havana nzvimbo muumambo. Gadzirirai vatsvene kuenda denga raTenzi, gadzirirai nhasi vatsvene. Nguva yava pedyo kuti tiende kudenga tese, ngatiende kumusha kudenga, kudenga. Ndinonamata kuti uvepowo, kuti tibhururuke tese, tigare tinogara namambo wedu denga, tiwane upenyu usingaperi. Gadzirirai vatsvene kuenda denga raTenzi, gadzirirai nhasi vatsvene. Nguva yava pedyo kuti tiende kudenga tese, ngatiende kumusha kudenga, denga. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, Mitemo Ine Gumi. Toda kuti tichisusukidza nyaya yedu iyi. Taona mitemo ine gumi kuOld Testament, Mwari achiti chakabuda mumuromo make haasi kuzoshandura. Patinosvika kuTestamendi Itsva, ndokunenge kune dambudziko, mufundisi, nekuti chidzidzo ichi chimwe chaita kuti chiuye kuvateereri vedu pavanoona tiri kudzidzisa vamwe, tiri kudzidzisa kuna Daniel, tichidaro, tichiramba tichitendera, tichidaro, pane vamwe vanoti, "Oi, koimbodzidzisaiwo kaNew Testament." Mupfungwa yavo vamwe vacho pandineze ndataura navo, kwete vese, pane pachinobuda kunge pane kakubatirira vanhu kuOld Testament, but poita kunge pane kakutepfenura, kusunungura vanhu, kusunungura vanhu kuNew Testament. Zvakadaro zvekuti mavara anoshandiswa muchirungu kuOld Testament vanenge vachinyanya kusendama pavara rekuti law, kuNew Testament vonyanya kusendama pane rekuti grace. Kuti kuOld Testament vanoti murayiro kana kuti mutemo. E, unoita kunge wainyanya kusunga. KuNew Testament pane pfungwa dzinotenderera Dzekuti nyasha. Muatendi dzekuti nyasha, nyasha, nyasha dzakakurumbira zitereki, nyasha, nyasha. Saka sekunge nyasha nemutemo zvinhu Ma-opposites. Zvakanyatsosiyana, zvisingawirirani. Ehe, but even tisati taverenga, mufundisi, zvakajeka here kuvateereri vedu kuti Mwari uyu ndiye mumwe chete zuro nanhasi nekusingaperi? Ndimi munombopinda muvatendi kuti haashanduke. Mwari haachinje. Oh. Mwari ndiye mumwe chete. Saka papfungwa iyoyo maibata vateereri, taakuchiverenga mavhesi anoteera kuti tikaenda taziva kuti Mwari wedu uyu ndiye mumwe chete, haazi anochinja chinja. Hatichinzwa kuti Jesu paakauya, maybe ndiye angatotibatsira nenyaya yemitemo iyi, ndo vakaipa kuOld Testament. Paakauya anga ine agenda ipi? Verengai kuna Mateu 5 vhesi 17 kusvika pa19. Right. Mateo 5 vhesi ya17: "Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Naizvozvo ani nani unoputsa mumwe wemirayiro miduku iyi, akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo, uchanzi muduku muushe hwokudenga, asi unoiita akaidzidzisa uchanzi mukuru muushe hwokudenga." Iyi mharidzo yakaitwa naJesu pagomo iyi ndo yedzimwe mharidzo dzake dzekutanga, mufundisi, asati amboti fambei nenyaya yeministry. Ndo chinhu chaakakurumidza kuisira vanhu pachena kuti musafunge kuti ndauya kuzochinja murayiro. Saka panyaya yekuchinjwa kwemutemo, kuri kwekuti iri kuramba hayo ichitaurika pakati pedu vatendi nhasi, inogona kutaurika, but haina haizi kuchinjwa naJesu. Ehe, haizi yatingaputire kumonerera pana Jesu. Haipo ipapo. Jesu ari kutoti ndatouya kuzoizadzisa. Kuti kudii uko? Tichasvika ipapo. Okay. Ndobva aenderera mberi Jesu akati pakatoita munhu ari kukurudzira vanhu. Kutyora mitemo, achanzi mudiki muushe hwaMwari. Asi pakaita munhu ari kutokurudzira vanhu kuchengeta mitemo yaMwari, munhu iye achatonzi mukuru muushe hwaMwari. Kuti apa pasi Kana achinzi mudiki, kavateereri, hazisi kureva kuti anopinda muushe hwaMwari asi unopiwa chinzvimbo chepasi pasi. Aiwa, unoziva kuti kana munhu akanzi kwaadvertiswa basa, zvonzi munhu anofanira kunge aine makore 25 ekuberekwa, munhu ane 19 years oapply, application yake inosendekwa. Inongoiswa parutivi, haiconsiderwe. Anonzi ashaya nekuti aita mudiki. Hakusi kuti vanomutora vati, "Ha, zvaari mudiki tochimupa chimwe chinzvimbo pabasa." Ah, ah. Ah, ah. Saka kana achinzi mudiki, zvotoanzi haatokwana, haatopindi. Vateereri, musazviite vaduku muushe hwaMwari nekudzidzisa kuti mutemo hausisipo. Ndo zviri kubuda pavhesi. Tauda kuona pamandibvunza, mufundisi, kuti kuzadzisa kudii. Pandima imwe chete pana Pana Matthew Mateo 5, 5 ipapo. Endai pavhesi 21 na22. Mateo 5 vhesi 21: "Makanzwa kuti zvakanzi kune vekare, 'Usauraya, ani nani unouraya uchapara mhosva ikatongwa.' Asi ini ndinoti kwamuri, unotsamwira hama yake uchapara mhosva ingatongwa." Ndoda kuti mubva maibatanidza naGenesis 4 vhesi 5 to 8. Genesis 4 4 vhesi 5 kusvika pana 8, kunonzi kuzadzisa murayiro kudii. Ndozvatoda kuti zvijeke kubva mubhaibheri. Genesis 4 verse 5: "Asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, 'Watsamwireiko? Chiso chako chakaunyana nei? Kana ukaita zvakanaka, haungafari here pachiso chako? Kana usingaiti zvakanaka, zvivi zvinokuvandira pamukova, zvichakutsvaka, asi iwe unofanira kuzvikunda.' Zvino Kaini wakataurirana nomunun'una wake Abheri. Vakati vari kusango, Kaini ndokumukira Abheri munun'una wake, akamuuraya." Saka Bhaibheri rati makadzidziswa pamitemo ine gumi kuti usaurayi. Asi Jesu ari kuti, "Ndinoti kwamuri, ani nani anotsamwira brother yake angoita semumhosva inenge yekuuraya." Saka panobva panetsa. Saka ndati titsvage pane munhu akambotsamwira brother yake. Osaka kuzadziswa kwaari kuita kutsanangura nekuburisa pachena zviri murayiro chaizvo. Zviri murayiro, kuti Kaini akatanga nekutsamwira Abheri. Denga ipapo raitoona munhu aakuuraya, zvekuti zvakazonoitika vari kumunda zvekutora demo ouraya, Kwaakuzongozadzisa. Yango action, but kuuraya kwatotanga kare mumwoyo. Saka Jesu paari kuti ndakauya kuzozadzisa, chimwe chacho chaari kureva, ari kutoreva kuti auya kuzonyatsotsanangura zvinenge zvichirehwa pamuriwo kuti usauraye kana kuti usaite upombwe. Anodzika pazasi, obva ati, "Makanzwa kuti usaite upombwe. Asi ndinoti ani nani anotarisa mukadzi nekuchiva." Saka ada kuburitsa upombwe isingori act chete, Asi mazvabvira mumwoyo. Mazvabvira macho. Saka kutsanangura kunonzi kuzadzisa murayiro. Neimwe nzira futi, after kutsanangura, iye aizorarama mutemo Zvinodiwa wacho. nemutemo. But chimwe chipisi chekuzadzisa kutsanangura zvizere. Saka kana ndanyatsokunzwai zvakanaka, muri kuti kuzadzisa kwairehwa naJesu kunobuda nepaviri. Yes. Chimwe chacho kurarama sezvinodiwa nemutemo. Jesu aizviita. Chimwe chacho kutsanangura zvinonyatsoreva mutemo wacho, kachengeterwo kawo. Saka akabva akondinya nechapter yaMateo 5 achiratidza zvinoreva mutemo. Saka kunonzi kuzadzisa, vateereri, because patikutotaura dai, mufundisi, kunogona kutoita muteereri anoti, "E, mazvinzwaka, Jesu akatouya kuzadzisa wee." Saka mupfungwa dzine dziri matiri vanhu ndedzekuti kuzadzisa, ndofunga kuti kapu iyi yazara, chiibvisa here? Hameno pfungwa iripo, but kudzidzisa kwebhaibheri, kuzadzisa hakureve kubvisa mutemo. Next stage, mufundisi, pamitemo ine gumi pane pfungwa inobva ya yekuti asi Jesu 1 akasiya yango mitemo 2, akaichinja kuti isarambe iri 10. Akasiya kwango nekuti ida Mwari wako newekuti ida muvakidzani wako. Izvo zvekuna Mateo 22. Munaro here vhesi racho? Mateo 22. Ndachifunga kuti tichangoitaura. Kana muinaro, riverengei. IMatthew 22, vhesi kubva pa35. Vhesi ya35. Yes, Mateo Pastor. 22: "Mumwe wavo, mududziri womurayiro, akamubvunza achimuedza akati, 'Mudzidzisi, murayiro mukuru pamurayiro ndoupiko?' Akati kwaari, 'Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose. Ndiwo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndiwoyu: idawo kwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri. Ndaona mamuine pfungwa yacho kare, even pandandangoitaura kuti isaverengwe, ndaona mamhanyirapo. Tsanangurai, Jesu aiti, Pastor? Jesu ari kubudisa panapa kuti mitemo ine gumi inogona kutaurwa muchidimbu kana kuti kutaurwa mumazwi mashoma. Summary. That's a summary. Summary muchirungu. Saka munhu kana kuchikoro zvinomboitwa kuti maverenga imwe nyaya, zvozonzi nyorai pfupiso. Yeah, inenge iri comprehension. Onzi write a summary. Right. Kana ukanzi nyora pfupiso, hauna unzi chinja nyaya, unyore imwe nyaya nyowani. Wanzi nyora nyaya imwe chete iyoyo nemazwi mashoma. Saka Jesu pakutaura mirayiro miviri iyi, ari kuti iye mirayiro ine gumi inogona kupuhwa iri pfupiso. Four yekutanga ine ukama hwemunhu naMwari, yoitwa pamurayiro wokuda Mwari. Imwe 6, hukama pakati pemunhu nemunhu, yopiwa pane umwe murayiro wokudawo kwako sezvaunozvida. Ndizvozvo chaizvo, vateereri. Jesu haana kuisa mitemo miviri, aisamaraiza kuti mitemo 4 yekutanga ya usave nevamwe wamwari, usazviitire mufananidzo, usareve zita raJehovha pasina, rangarira zuva reSabata, ndo inoratidza kuti unoda Mwari here. Haugone kuda Mwari uchiita zvifananidzo zvaaramba. Haugone kuda Mwari uchireva zita rake pasina. Haugone kuda Mwari uchimunamata panguva dzaasiri kuda iye nedzaasina kurayira, uchiita zvisiri izvo. Inoratidza rudo rwemunhu kuna Mwari. Yekupedzisira yekukudza vabereki, kusauraya, kusaita upombwe, kusaba, kusanyepa nekusachiva, inoratidza kuti unoda here mumwe munhu anova muvakidzani. Saka iyo yaive summary. Handei pamberi, mufundisi. Panext manje panobva panzi, but Pauro 1. Zita raPauro rinotaurika zitereki, Pastor, muvatendi panyaya panyaya yemitemo yemitemo iyi. iyi. Ndofunga hameno maitiro aaita, saka ndoda kuti timboverenga tsamba dzaPauro, timboona kuti zviri kutsiurwa nemitemo ine gumi, Pauro aiva against here kana kuti aive in support, nekuti Bhaibheri harisi kuda vanoita upombwe, harisi kuda mbavha, harisi kuda mhombwe, Pamitemo harisi ine gumi. harisi kuda vanonamata zvifananidzo. Timboona kuti Pauro aive kurutivi rupi. Kureva kuti muri kuti imimi toda kutsvaga kuti Paul aiti nembavha neupombwe? Aiti kudii nembavha nevanonamata zvifananidzo? Aivaona vari vanhu vari kurutivi rwaMwari here kana kuti against? Ndokuti tizoti Pauro aive kuside ripi remitemo ine gumi. Zvabatika kavateereri? Saka ngationei patsamba dzakanyorwa naPauro. Yekutotanga yaakanyora iri muBhaibheri, tichiteedzanisa manyorerwo eBhaibheri kwete madates, ndivaRoma. Romans 13 verse 8 to 10. Verengai, Pastor. PaRoma 13 vhesi ya8: Musava nechikwereti nomunhu asi chekudanana, nokuti unoda mumwe azadzisa murayiro. Nokuti izvo zvokuti usaita upombwe, usauraya, usaba, usachiva, kana murayiro upi neupi, zvakaunganidzwa pashoko rokuti ude wekwako sezvaunozvida iwe. Rudo haruitiri wekwako zvakaipa, naizvozvo rudo runozadzisa mirayiro. Saka Pauro abva atanga nechidimbu chechipiri chemitemo inogumi chinogona kusamaraizwa chichinzi ude wekwako sezvaunozvida. Saka ari kubva ati haugone kuclaima kuti unofarira mumwe munhu, but pamitemo 6 yekupedzisira inoti usaite upombwe, usabe, uchiityora. Saka ari kubva ati kuchengetwa kwemitemo iyoyo uri kutozadzisa rudo, uri kutozadzisa mirayiro. Handiti Kureva mapabata? kuti zviri kubuda ndezvekuti Paul anga asingashore mirayiro ine gumi. Ndizvozvo. Because pane pfungwa inogona kuramba ichitendera yekuti but chakakosha harusi rudo here? Ndo ruri kubva rwanzi naPauro ndizvozvo. Rudo Chakakosha rwakakosha. rudo, but rudo rwacho runoonekwa nekuita mitemo. Handei pana vaKorinde, Pastor. VaKorinte. Vekutanga chapter 6 vhesi ya9 na10, imwe tsamba yakanyorwa naPauro. Anoti kudii nevanhu vanotyora mitemo yaMwari? VaKorinto yekutanga 6 vhesi ya9: Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka youshe hwaMwari here? Musarasika, nokuti mhombwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa navarume, kana mbavha, kana vanoruchiva, Kana vanosinwa doro, kana vatuki, kana makororo, havangagari nhaka youshe hwaMwari. Pauro alista vanhu vakawanda. Vekutanga vataurwa imhombwe, pasta. Mhombwe anenge ari munhu aita sei? Munhu aita upombwe, atyora mutemo wokuti usaite upombwe. Mutemo wokuti usaite upombwe. Ko anonamata zvifananidzo? Mutemo unoti usaite zvifananidzo, usave nevamwe vamwari. Ko mbavha? Mbavha aba. Atyora mutemo wekuti usabe. Saka ndo vari kunzi naPauro, ateereri, vanhu ivava havasi kuzogara nhaka yeushe hwaMwari, kureva kuti havasi kuzoenda kudenga. Vanotyora mitemo iyi. Vanotyora mitemo. Saka kana Pauro ari kuti vanotyora mitemo havasi kuzoenda kudenga, naimi ateereri, Pauro ari kuside kupi kwemutemo? Ari kuti mutemo hauna basa here pakadai? Maybe kuti zvijeke, verengai vaRoma 7 vhesi 7 nevhesi 12, tinyatsonzwa achimbonyatsotaura zviri clear. Pauro anoti Varoma kudii? 7, vhesi ya 7. Yes. Zvino tichatiko? Murayiro zvivi here? Aisva! Asi handizaiziva zvivi kana murayiro usaivapo, nokuti handizaiziva kuchiva kana murayiro usina kuti usachiva. Vhesi ya12. Naizvozvo murayiro mutsvene, nomutemo mutsvene, wakarurama, wakanaka. NdiPauro, hanzi mutemo wedu wakarurama, mutsvene. Tingaconfuse hedu nemamwe matauriro ake, but imunzweiwo apa paataura apa, ati murayiro mutsvene, wakadii? Wakanaka. Wakanaka. Ndoda kuti tingoita imwe ndima, pasta, ndikuona nguva dzedu dziri kufamba. Endai kuna Timoti. Timoti wekutanga, verengai kubva vhesi ya Timoti wekutanga chapter 1, moverenga kubva pavhesi ya8 kusvika pa11. First Timothy 1 verse 8. Ehe. Asi tinoziva kuti murayiro wakanaka kana munhu achiita nawo sezvinoreva murayiro, achiziva kuti murayiro hauna kuitirwa wakarurama, asi vasine hanya nomurayiro, navasingateereri, navasingadi Mwari, navatadzi, navasiri vatsvene, navasine hanya naMwari, navanorova madzibaba, navanorova madzimai, navanouraya vanhu, nemhombwe, navanopombora navarume, navanoba vanhu, navanoreva nhema, navanopika dema, uye kana chimwe chiriko chinopesana nedzidziso yakarurama sezvinoreva evhangeri yokubwinya kwaMwari womufaro yandakapiwa ini. Gospel yaiparidzwa naPaul, ari kuisa pachena kuti vanorova madzibaba, havasi kukudza vabereki, vane ruchiva, mbavha, mhombwe, ivavo vari against vhangeri raitaurwa naPauro. In other words, aitoparidza kuti vanhu vabve muzvimiro izvi, vaende mukuchengeta mitemo, vaende mukuchengeta mitemo yaMwari. Saka Pauro ari kubuda pachena kuti mitemo yaMwari ikatyorwa, vateereri, munhu anorasikirwa neupenyu husingaperi. But same Pauro, chingoerengai vhesi tisatanzwa kambo, Romans 10 vhesi 4. Roma 10. Ehe, muzoonawo kuti vateereri vedu ka vanenge vari right, because pandina chikuerengesai mavhesi esaika, kune vanenge vachiti indaa muri kunyenyeredza ekuti, because ndo vanenge vanditumira mavhesi aya, mufundisi. Saka ndinoda kuti tiaverenge ese. Romans 10 vhesi 4, ndo imwe yavanonditumira, iverengei tinzwe. Varoma 10 vhesi ya4. Iri kuti kudii? Nokuti Kristu ndiye mugumo womurayiro, kuti mumwe nomumwe unotenda aruramiswe. Mapanzwa kako? Ndo pandine nchiudzwa nevateereri kunzi ko apo imi Zvoita sekuti pakauya Kristu ndo pakabva paguma zvese zvemitemo iyi. Ehe, saka toda kuti timbonzwa kambo, tosikuenderera mberi nenyaya, but muchidimbu, ateereri, asi yeKristu paauya, mamunzwawo achitaura kuti handina kuuya kuzochinja asi kuzadzisa. Ndobva tanzwa Pauro achikurudzira vanhu vaive kuRoma, vaive kuKorinde, akatonyora tsamba kuna Timoti kuti udza vanhu vachengete mutemo, vakasachengeta mutemo havasi kuzoponeswa. Muchikamu chapfuura taona Jesu achiisa pachena kuti haana kuinga panyika kuzochinja Kuzochinja mutemo. mutemo. Ndobva taona Pauro achikurudzira vanhu kuti Kuichengeta. vakaramba vari kurarama zvekutyora mitemo, havasi kuzoponeseka. Kureva kuti Jesu akasiya asina kuchinja. Ehe. Pauro akadzidzisawo zvimwe chete izvozvo. Akadzidzisa zvimwe chete. Pfungwa yekuti rudo ndo rukuru yakanaka, ndo yabva yanzi rudo runozadziswa nemirayiro. Mamasira manje pekuti Pauro anoti Jesu ndiye panogumira mutemo. Ehe. Ehe. Ivhesi rinogara richitumirwa kuno nevanenge, saka unoziva kuti hazvidi kuti tingoramba ichifamba nezvidzidzo ka, woita kunge uri kuiginowa vanhu zvavari kutumira. Unoita kunge kuvashandisa kuti kana muine mibvunzo tumirai kwatiri, youya mibvunzo yacho ichiti, "Nhai pasta, Hauchaiti. ko vaRoma 10 vhesi 4 inoti Kristu ndimugumo?" Wongoita kunge uri kunyenyeredza. Saka izvinovateerera, handisi kuda kupindura vaRoma 10 vhesi 4. Ndoda kutowedzera pamubvunzo wamuinawo, kuti mutoonawo zveshuwa kuti nyaya yamunoimbonge muchitofunga iyaya kunoku iriko, but Bhaibheri richatibatsira kupindura. Endai pana Ephesians 2, vhesi ya8 na9. Efeso 2. Vhesi ya8 na9. Vhesi ya8. Ehe. Nokuti makaponeswa nenyasha nokutenda, izvo zvisingabvi kwamuri, asi chipo chaMwari. Hazvibvi pamabasa, kuti kurege kuva nomunhu unozvikudza. Inenge ichiti, "For you are saved by grace through faith." Padzikwa ka, zvikanzi hazvibve pamabasa, pastor. Kureva kuti kuponeswa kwedu hakubve pakunzi wagona ichi nechichi. Nechichi nechichi. Saka ndopari kubva panzi nevateereri, dzingori nyasha, vafundisi. Hazvibve pakuti wadii. Hani mazoonaka? Asi vari correct ka pakuti inyasha? Ndizvozvoka, vatori correct, but panoda kuti paonekwe mukuzara, nekuti vateereri, mukudzidza kweBhaibheri, ndofunga maakuzviziva kuti pachirongwa panapa hakuna dzidziso kana kuti inonzi doctrine inosendama nevhesi 1. Unotora apa zvishoma nepapa zvishoma, wounganidza, woona pfungwa yacho mukuzara, kuti pari kunzi takaponeswa nenyasha kuburikidza nekutenda, hazvibve pamabasa, Bhaibheri rinorevei? Ndo zvatinoda kuti titedze. Saka Ndopane mubvunzo wacho. Saka ndangouwedzera kuti utokura. Ehe, saka zvimwe zvinobatsira, pastor, kuti nyaya idzi dzijeke, taona Pauro achikurudzira unhu hwakanaka. Panodzidzwa zvinyorwa zvakanyorwa naPaul, toda kuti tinzwe yambiro iripo kuna Peter wechipiri chapter 3, kubva pavhesi 14 kusvika pa16. Verengai munzwe panodzidzwa zvinyorwa zvaPauro. Second Peter 3, verse 14 kuenda pa16. Saka vadikanwa, zvamunotarira zvinhu izvi, shingairai kuti muwanikwe naye muino rugare, musino ruvara, musine mhosva, muchiti mwoyo murefu waShe wedu ruponeso, saPauro hama yedu inodikanwa akakunyoreraiwo nokuchenjera kwaakapiwa, sezvaanotaura mumwadhi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa, zvinominamiswa samamwe magwarovo navasingazivi navasine simba, kusvikira vaparadzwa. Hanzi naPeter, nyaya iyi yekuti kudenga hakusi kuzoenda vanhu vane utere, vane tsvina nemhombwe, ndo nyaya yandiri kutokuudzaiwo. Zvikanzi handini ndega ndiri kutaura nyaya ina Peter. Zvikanzi naPauro anogara achidi achidzidzisa nyaya imwe chete. Tatoiverenga aitaura kuti mhombwe nembavha havasi kuzoenda kudenga. Zvikanzi naPeter, but kungoti manyorero aPauro, akanyora neuchenjeri zvekuti vazhinji pavanoverenga tsamba dzaPauro vanodziminamisa. Ndoti chiko nekachirungu? Kuminamisa zvikureva kuti They munhu misinterpret. anoverenga odudzira zvisiri izvo. Ehe, hanzi vanodziminamisa kusvikira vanhu vatoparadzwa. Saka akanyora New Testament haazi Pauro ega, kunyange ari akanyora tsamba dzakawanda, but hanzi naPeter, nyaya dzatinotonyorawo isusu ana Peter ndosemu nyaya dzinonyorwa nani? NaPaul. NaPauro. Saka tisati tadzoka kuna Pauro, zvandinoda kuti tiite, ndoda kutoda kuti zvireruke, toda kutsvagawo vamwe vanhu vaive level dzaPeter, vari kunzi naPeter takatonyorawo nyaya idzi dzinonyorwa naPauro. Tonzwa kuti vakanyora kuti kudii panyaya yemutemo. Yemitemo, all Because right. vari kuti manyorero edu akafanana naaPauro, kungoti Pauro anonyora zvinenge Zvine kaudzamu. Zvine kaudzamu. Saka toda kuti tione kuti vamwewo vakanyora kuTestamendi Itsva iyi vaiti kudii nemutemo. Nemitemo ine. Tobva tadzoka kuna Pauro kuti timunzwisise. Handei pana Johani. First John chapter 2 verse 4 na6. First John. Toda kuti timhanye tibate nguva dzedu. First John chapter 2 verse 4 na6. First John chapter 2 verse ya4. Vanotiwo kudii nenyaya yemutemo? Uyo unoti ndinomuziva, asingachengeti mirayiro yake, murevi wenhema, zvokwadi haisi maari. Uyo unoti ndinogara maari, unofanira kufambawo sezvaakafamba iye. Muri kuona vakomana ava inyora ana Johani, ndovaya vekutorwa naJesu achiraurawo vega. That's right. Ehe, neruzivo rwavo rwechikoro ushoma, ava havanetseke nekutaura nyaya yavanoda kutaura. Vari kubva vangotaura straight. Kuti pakaita munhu anoti ndinonamata, ndoziva Mwari, asingachengete mitemo, muri kunyeperwa. Mukuona matsananguriro anoita ana John? Ndo zvavari ndo New Testament yatiri kudzidza, vateereri. Hanzi munhu anoti ndinoziva Mwari asingachengete mirayiro, ibvai maziva kuti muri kunyeperwa. Mukristu asingafambi mumitemo yaMwari. Sezvaita Kristu, ari kunyepa. John haagumire ipapo. Endai pana First John chapter 3 verse 4. Ndiye anobva atisira pachena kuti chinonzi chitema chii. Johani wekutanga 3 vhesi ya4. Mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika nomurayirowo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. NdiJohn uyu. Hanzi chinonzi chivi, vateereri, sin, it is the transgression of the law. Saka tikabvisa mutemo, zvekutaura naJohn ka, zvangofanira kuti toda kuti nyika isare isina anonzi mutadzi. Saka chinotoita kuti kuve nevatadzika, pane paine Paine mutemo. Mitemo inotyora. Otherwise nyika inongosara yango yaora, because kune kusina chiri right nechiri wrong. Saka John ari kuti mutemo wakanaka, unotizivisa chivi. Pana John ipapo, chapter 5 vhesi ya2 na3. First John chapter 5, vhesi ya2 na3. Vhesi ya2. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari, kana tichida Mwari, tichiita mirayiro yake. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake. Mirayiro yake hairemi. Hanzi zvinotiratidza kuti tinoda vamwe, because kurudziro yezvino yazara kumachechi kwese ndeyekuti iwewo munhu womutendi, ona kuti uri kufamba zvakanaka, uchidawo hama yako, uchiita rudo. Ndo zvinokurudzirwa izvi, ndo zviri kunzi, vateereri, pakanaka ndizvozvo. Anoda hama yake anoda Mwari. Saka anoda Mwari anochengeta mitemo yaMwari. Ndo zvinotiratidza kuti tinoda hama dzedu, tinoda Mwari, kuchengeta mitemo. Chengeta mitemo. Hatingapedze ndima dzese, mufundisi. Toda kudzokawo kune imwe nyaya yataurwa naPauro yenyasha, yekutenda, yefaith, but hatitoda kuitangira kuna Pauro because hanzi Pauro akanyora neuchenjeri. Saka tikatenderera tichidzoka nekune vamwe ka, patinopedzisira tasvika kuna Pauro zvinojeka. Zvinowedzera. Handei pana Jude, toverenga vhesi 3 kusvika pa5. Mwadhi yaJudas, vhesi 3. Vadikanwa, ndakati ndichishingaira zvikuru kukunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose, ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai ndichikurayirai kuti murwire kwazvo kutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kamwe. Nokuti kuna vamwe varume vakapinda pakavanda, vakagara vaisirwa kare kutongwa uku, vanhu vasingadi Mwari, vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidziita utere, vachiramba Tenzi uyu mumwe chete, Ishe wedu Jesu Kristu. Zvino ndinoda kukuyeudzai, kunyangwe maizviziva henyu kamwe kare zvose, kuti Ishe wakati amborwira vanhu munyika yeIjipita, akazovaparadza, akazoparadza avo vakanga vasingatendi. Ehe, mukuona kuti ari kushingaira murume uyu. Hanzi, vatendi, ndoda kukubatsirai kuti dai taita faith fanika yaive nemagamba ekutenda emubhaibheri, because hanzi danger yaapo pakati pevatendi, hanzi pane vamwe varume vasenerera, we have sneaked in, vapinda pakati pedu, vanodzidzisa kuti nyasha dzaMwari dzotorwa sekunge zvinoreva kutunhidza kana kungoregera munhu achirarama uchapa. Mungaise mavara ekuti Zviri hanzi vanhu ava vanoita so, kudzidzisa kwavo kunoita sokuti nyasha dzinokurudzira vanhu kurarama zvinotyora mitemo yaMwari. Ehe, and Bhaibheri rabva rati varume ava, vanhu ava havatodi Mwari, but vanoda kubatirira pane dzinonzi nyasha dzaMwari. Saka muri kuti zviri kubuda apa, mufundisi, ndezvekuti kune vanhu vasingadi Mwari vakapinda pakati pevanonamata. Vakapinda pakati pevanonamata. Kadzidzisiro kavo ndekekudzidzisa nyasha, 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 asi vachidzidzisa zvinoita kuti vanhu vasumuke ipapo vachifunga kuti unogona kunotyora mitemo yaMwari wakasungunuka, chero uchingodaidza kuti Vara kune rekuti nyasha. Nyasha vanorisimudza ka, zvekunge zvinonzi ratanga kuwanikwa kuNew Testament, zvekunge zvinonzi ravhara zvimwe zvese zvekuti munhu asabe, asaite upombwe. Zvikanzi, but kuti mugone kuzvibhalansisa, naJudhasi anyora tsamba iyi, hanzi yeukai kuti vanhu vakabva kuEgypt, Mwari ambovaburitsa, avaitira nyasha. Varwirwa pamatenda ese epaEgypt. Ehe, haana kuzonovasvitsa kuKenani. Hanzi reason, vaive vasina kutenda. Mapanzwa ka? Saka toda kuti tigone kubhalansisa nyaya yekutenda. Saka kutenda kwaiveko kune vanhu vekudhara. Ehe. Nekuti vakashaya vakatofira murenje. Vakakushaya kutenda uku vakafira murenje. Saka toda kudzoka tinyatsoona kuti kuri kunzi kutenda kwavakashaya vari murenje vanga vachiita zvipi. Alright. Mazvibata ka? Ndokuti tinyatsobata nyaya yekunzi kutenda chii. Okay. Mukunzwa kwandiri kuuya nako ka? Ah, Because hanzi ngatishingairei tiite kutenda chaiko. Hanzi nekuti tikakushaya Mwari amboponesa vanhu vakatadza kusvika kuKenani vashaya kutenda. Kureva kuti Mwari anogona kutombofamba nesu. Ehe. Asi tikashaya kutenda otiparadza. But ngatibvai taona kumwe kunonzi kutenda neBhaibheri kusiri kuri kukurudzirwa netsamba ramaverenga. Alright. James 2 verse 19. James 2 verse 19. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Yes. Mweya yakaipa inotendavo izvozvo ichidedera. Mweya yakaipa ndo madhimoni. Madhimoni. Hanzi anototendawo kuti Mwari ndiye mumwe chete. Ukatotarisa ipapo inotonzi they believe. Yeah. Handi mazvona. Saka kutenda handiko kuri kukurudzirwa manje. Alright. Mweya yakaipa inongoguma pakutenda ichibvunda. Ndoziva kuti munowanzopataura chii chisingazoitwe nemweya yakaipa. Haiteerere. Very good. Alright. Inotobvunda kutodedera ikanzwa zita rekuti Jesus Christ. Inobvunda. Inotodedera kutoti the name of Jesus Christ. But haiteerere. Hey. Handi mazvibata. Saka isusu tiri kukurudzirwa ngatiitei kutenda kwakasiyana nekuku. Saka ngatidzokei pavanhu vakamboburitswa kuEgypt pasi. Tione kuti sei vakatadza kusvika kuKenani. VaKorinto kutanga chapter 10, Alright. verse ya 1 to 6. Moverenga 7 na 8 na 11. VaKorinto vekutanga 10 verse 1. Nokuti handidi hama dzangu kuti murege kuziva kuti madzibaba edu ose akanga ari pasi pegore, uye kuti vose vakayambuka gungwa, vose vakabhabhatidzwa muna Mozisi mugore nomugungwa, vose vakadya zvokudya zvimwe zvomweya, vose vakanwa zvokunwa zvimwe zvomweya, nokuti vakanwa padombo romweya rakavatevera. Dombo iroro rakanga riri Kristu. Asi Mwari haana kufadzwa navazhinji vavo, nokuti vakaparadzwa murenje. Zvino zvinhu izvi zvakanga zviri zviratidzo kwatiri, kuti isu tirege kuchiva zvakaipa sezvavakachiva ivo. Imi regai kunamata zvifananidzo savamwe vavo, sezvazvakanyorwa zvichinzi, vanhu vakagara pasi pakudya nokunwa vakamuka kuti vatambe. Verse 11. Verse 11. Zvino izvi zvakavawira kuti vave zviratidzo, zvakanyorwa kuti tinyeverwe isu takasvikirwa nokuguma kwenyika. Vateereri, vana vekwaIsraeri chakavaponesa kubva muEgypt ingari yekuti vaive vazorera ropa pamadhoo, vaive vatenda zvaifanonongedzera rufu rwaKristu. So they were saved from Egypt. Ndobva vatanga rwendo rwavo. Asi vaamunzira hanzi vamwe vacho vakaita upombo, vamwe vakanamata zvifananidzo, ndobva vafira munzira vakatadza kunosvika kuKenani. Ivo vambotanga nekutenda, havana kuzoziva kuti rwendo runoda kuteerera nekuchengeta mitemo yaMwari. Ndobva vakundikana kusvika kuKenani. Zvikanzi nyaya iyi yeExodus yekubva kuvana vaIsraeri kuEgypt vachienda kuKenani yakanyorwa semunongedzo wedu isusu vakurarama mazuva ekupedzisira, kuti tizive zvinodiwa kana toda kusvika kuKenani yekudenga. Saka mabata kuti kudi apa? Tabata kuti vaIsraeri vakaiburitswa paEgypt neminana. Yes. Mwari achivarwira achivayambutsa gungwa. Yes. Ende chakaita kuti vafambe mugungwa vaitove kutenda. Yes. Kuti tinoyambuka. Yes. Ndatenda Mwari. Yes. Asi vazova murenje havana kuzanganisa kutenda kwavo nekuteerera. Very good. Ndo zvakaita kuti vaparadzwe vatadze kunopinda kuPalestine. Saka chibhalansisa izvi. Saka iye zvine Tsamba yaJudhasi yati vakaparadzwa nekuti vakashaya kutenda. Alright. VaKorinde yakanyorwa naPauro iri kuti vakaparadzwa nekuti vakaita upombwe, vakanamata zvifananidzo. Saka chibhalansai kutenda kuri kurehwa naJudhi. Saka kutenda zvekubudisa pachena kuti kana watenda Yes. muna Kristu, panofanira kutevera kuteerera. Exactly. Chinhu one hatigoni kuzvipatsanisa. That's saving faith. Yeah. Inonzi faith kuna Mwari ifaith nekakuteerera. Saka chidzokororai manje vaEfeso 2 yaya, vhesi ya8 kusvika pa10. Alright. Ichijeka manje inoti takaponeswa nenyasha ya. Ezvino chisvikai pavhesi 10. Vaefeso 2 vhesi 8. Yes. Nokuti makaponeswa nenyasha nokutenda, izvo zvisingabvi kwamuri, asi chipo chaMwari. Hazvibvi pamabasa, kuti kurege kuva nomunhu unozvikudza. Nokuti tiri basa rake, takasikwa kuti muna Kristu Jesu tiite mabasa akanaka, akagadzirwa kare naMwari kuti tifambe Kana maari. tatenda kuna Mwari, tauya vateereri, next thing chaakutarisirwa kuti tichifamba upenyu hutsva nesimba raKristu, tichiita mabasa akanaka. Hatichaite upombwe, hatichauraya, hatichanamate zvifananidzo. Ehe. Saka nyasha nemutemo kuratidza zvakafanana nekuti munhu akapuhwa dhora resimbi, kuseri kwacho kune kwakanyorwa kuti dhora, kuseri kusina kunyorwa kuti dhora, asi kuti hasisiri dhora. Ndizvozvo chaizvo. Saka mutemo nenyasha chinhu one. Chinhu one. In fact, dzinotonzi nyasha chaidzoka dzinobva dzatorequire kuti titeerere Mwari. Saka ndo uchenjeri hwaive naPauro. Saka tinogona kusapedza mavhesi ese aPauro, ateereri, but ndo nyaya yaanenge achingodzokora. Chiverengai vhesi rekupedzisira, mufundisi. Hebrews 3, verengai vhesi 14, moverenga 16 to 19. Toda kubva taoneka vateereri vedu. Isusu manje tiri parwendo rwekuenda kuKenani yekudenga. Tochidii, pastor? Verengai Hebrews 3 vhesi 14, 16 to 19. Vhesi 14: Nokuti tava vagoverani pamwe chete naKristu, kana tichibatisisa kuvamba kwokutenda kwedu kusvikira pakuguma. Nokuti ndivanani vakanzwa vakamutsamwisa? Havazivo vose vakabva Ijipiti naMozisi here? Wakanzwa shungu makore ana 40 pamusoro paanani? Havazivo vakatadza, mitumbi yavo ikawira murenje here? Wakapika pamusoro pavanani kuti havangapindi pazororo rake? Havazivo vasina kuteerera here? Zvino tinoona kuti vakanga vasingagoni kupinda nokusatenda kwavo. Saka vana vaMwari, tikasateerera mitemo yaMwari, tisingaite zvinotaura Mwari parwendo rwedu rwekuenda kuKenani yekudenga, tinotadza kunopinda paushe husingaperi. Ngatiteererei mitemo yaMwari, ngatiichengetei. Onekai vateereri vedu pasi. Tinotenda vateereri. Mitemo ine guru. Maita, mufundisi, nekuburitsa pachena nyaya dzakadai. Kana pangaita mibvunzo mimwe yamuka, pamwe pasina kujeka, tibatei panhare dzatichakupai, kana kuenda kuhama dzenyu, vavakidzani vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist, vanoziva kuti vanokubatsirai sei kwekuenda nemibvunzo yenyu. Torai nhare idzi mutibate: 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi. Tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire, semwana onyaradzwa.